Hi guys, a very good evening. Masquera say. So musi werally takatadza kuisa live broadcast on this platform, and we need to play the live broadcast, the rebroadcast of that rally live on this platform, so that in the future we'll get to know kuti zvakambonzi chii na President Nelson Chamisa when he was in Chinhoyi. So a lot of people have been asking for it, and we are bringing it live on this platform. So thank you very much for coming. Thank you very much for your support. Keep on subscribing, keep on commenting, sharing, and making sure that you ring the notification bell so that you don't miss out patinenge tichisama live programs uye patinenge tichiposta any updates. So let me put it right here on the screen so that you'll be able to listen to this. Stay tuned as we do a rebroadcast. Karipa makapenga munokara makateya murikutea kawini takutu makapenga makateya murikutea kawini Simba makapenga munokara makateya murikutea kawini Chamisa makapenga imi munokara makateya murikutea kawini Pamsoroi amadze muno muChinhoyi nasi tiri muno mugadzema pamsoroi machange champions esa ari pano, our members of parliament, mameya edu, makansela akasarudzwa nevanhu, our citizens councillors, pamsoroi muridzi wenyika, muridzi weZimbabwe, muri yeZimbabwe, nyika yeZimbabwe, rudzi rweZimbabwe, imi macitizens varidzi venyaya. Nasi ndauya muno, chandawira muno handina kuuya kuzotaura chimwe chinhu, ndauya kuzokutendai mushoko raMwari pakaita ngane maperembudzi vari 10, vamwe 9 havana kudzoka kuzotenda, 1 ndiye akadzoka. Jesu Kristu akati uyu wadzoka uyu, vamwe they've been healed but they've not been made whole. Zvino kune vamwe vanoti kana vavhoterwa havadzoki. Ini ndati rega ndidzoke kuti ndizoti dhange Chinhoyi, dhange Sinoya, dhange. Uyu mucherechedzo wezvichaitika muZimbabwe itsva. MuZimbabwe itsva munhu anenge achitendwa, anenge abata basa rakanaka, munhu anovhota hatorwi semuranda, munhu anovhota ndiye mambo, mutungamirizi wechitkama mombe yekuronzera wakarima nzira, kwete kutarisa mugaba, kwete kudambura munyatso. Ndisati ndauya pano ndamboona vakuru vamwe vemapurisa veCIO, ndasiri kuti kutungamiriri kwedu, we are not going to bring a new CIO, a new army, a new police. Masoja edu aripo, ndimi mune yese, tiri kushanda nemi muripo. Zvinochinja ndezvimwewo, maitiro neculture ndo inochinja. Muhurumende
netsvimbo yekurova muZimbabwe. Muhurumende medu hakuna roadblock inoitwa yekuvhima munhu anorarama. Muhurumende medu hakuna musoja anofamba ari murori, musoja anofamba ari mubhazi nokuti ndiye wakatakura nyika. Mupurisa anofanira kuremekedzwa. Ndaona maticha, ndataura nemastudents epaChinhoyi. Vanditaurira kuti there are about 14,000 students. Only 1,000 ndo vari pacampus. 13,000 vari kugara mumarokesheni. Ene ndanzwa kuti vana vapedzwa mukati imomu, kupedzwa. Aiwa, musapedza vana. Regadzireni iyo mazaya ana muto. Nyaya nhomba yokuda kukanga mazaya aiwa, regadzireni iyo. Ndauzwa nyaya yandinetsa zvikuru. Toda kuti isu muhurumende yedu iri kuuya haikoni. Ndava kuronga kwemunhu, kuronga kweZANU-PF hakusi kuronga kwaMwari. God is going to allow it to happen. That will govern this country. Endo ukaona vachimhanya vachiti Chamisa hapindi, Chamisa hawiti, kurava ndapinda. Hatikundi, kurava kuti mandida. Ndava hautauri munhu wausingadi. Ndaona mukoma wangu mazana akamutanga achirova scarf. Kuti zvino yakurova magemens. Ndikati unoipfeka dhuku gore rino, nebro kupfekesa dhuku. Shanduko muZimbabwe! Shanduko muZimbabwe! Shanduko muZimbabwe! Tinotenda Chinhoyi makavhota. Mavhotero amakaita handinzwa nyaya yezvipatara. Chinhoyi yangwa building hospital. Hakuna kana mushonga. Ukaenda koko kungonoona nemanesi uchidzoka. Aiwa, hakuna kana paracetamol. Ndaudzwa kuti kezvinozvi maretsi ari kuramba achikwira. Ndaudzwa kuti kezvinozvi matambudziko ari kuramba achiwedzera. Mvura yakuita shoma, vanhu vari kuwanda. Zvese izvo zvinokonzerwa nekuti kana musoro akadhanganyika, makumbo anoonekwa nemanga. Manga. Ngatigadzirise musoro kuti makumbo asaita manga. Nyika iyi yanzwisa tsitsi. Kunyadzisa kunana South Africa kusekwa nedzimwe nyika. Vanhu vedu 5 million kuita chiseko, nyika ine zvinhu zvose. Nyika yakazara krimu tiri kumwa mutuvi. Nyika yakazara uchi nemukaka tiri kudya mavhu nemara. Nyika yakazara nyama, yakazara gapu, rakazara vashoma ndo vakanuna muromo. Vazhinji tiriwo kungotarisa nokurova maoko. Ika Chinhoyi kana uri kuZANU-PF, ziva kuti haisiri nyaya yepolitical party, yana nyaya yenyika. Hapachina nyaya yebata, yaya vanodya nevasingadyi. Vasingadyi vari kuyelo, vanodya vari kugreen. Toda kuona kuti nyika pari kuenda kusarudzo kunopedzerana nemudharaunda. Ndakataura ndikati game iyi ndokuparadza mudharavhoti. Aiwa. Mukomana wapinda here. Ndati mukomana wapinda here. Ndakanzwa vachiti aiwa, kunozodai, masoja anoramba, vanorambiramo. Iwe ndiwe wega une masoja. Masoja ndenyika hasi ebato we. Mavovhetere ndenyika hasi ebato we. Mapurisa ndenyika hasi ebato we. Si
Ngozi, bye bye. Bye bye Mirizonga, bye bye. Bye bye Kutsinyirira, bye bye. Bye bye Urova, bye bye. Bye bye Kurwara, bye bye. Saka ndidi kupedza nguva. Ndango ndikupei kuti makavhota pa election. Pane umwe pedza nguva baba. Makavhota pa election. Ene makashaina. Tisina kana mari. Tisina kana t-shirt. Imi ndobva mati hatina basa nazo. Yedu tinoivhotera chete. Thank you very much. Zvino iyi ndakanzwa mati aiwa gokwe kabiyuni triple C haina kubuda zvakanaka. Vanhu varizirwa pfuti. Vanhu vanyimwa chikafu. Wonorova 5,000 mugokwe kabiyuni. Kuzoti pambera handokutaurira pakashata. Vaiti unoita sei titakuva vanhu takati kumaruzevha kuya kwamusazvikanganisa. Vakati pfekai matisheti pfekai. Vakati sumudzai chipakira sumudzai. Vakati uya kumusangano enda. Wondo yakauya nechigunwe chakatekenya gidi. Ike zvino izvi hatichaende kuhondo nokuti hondo yakapedza basa rayo. Chakutekenya chigunwe ichi chakunotekenya vote. Vote ndo pfuti itsva yakuya. Iyoyo ndo yatiri kunotenya mubhokisi. Tapedza munhu tapedza naye. Vamwe vaiwa vachamisa tine dambudziko tinongobirwa because ndakaona vafana vechidiki muri kurasika ka. Munotaura kuti hazvina zvazvinochinja. Aiwa dei zvisina zvazvinochinja dei vasingarovi vanhu. Dei zvisina zvazvinochinja dei vasingauyi vachizama kubraibha vanhu vachikanganisa masapuku kumaruwa. Vanoziva kuti vhoti ndo simba rako. Vanoda kuti upere simba usapera pawa. Hatipere pawa munhu wechinoyi usapera pawa. Vamwe vatadza kunzwisisa. Tavhota mulilima takavarova. Vanga vane masiti matatu emakanzura. Ndovataindako takanotora 2. Tikati hatingarovi kupedza zvose kana uchidya nemunin'inasira zvishoma. Takavasira 1. Ndavaisa hatina nhomba semukoma. Takasiyana neuripo. Ike zvino zvasara takati haiwa tine chingoramba chita nyaya kuonekwa tiripo kuchenjedza nyamukuta kudzara uchada kuitwe. Saka hatichadi kunyanya kuvachenjedza. Takatambira 2023 takupedza nemunhu. Munhu mukuru haavigwi kamwe chete. Fambe fambe tsve. Fambe fambe tsve. Fambe fambe tsve. Fambe fambe pakupedzisira kwazvo. Munowira dendera Chinhoyi. Zvatatanga. Tiri kugadzira. Vamwe vari kufunga kuti pati yatinayo ndo yayambovapo iya yakapera kudhara. Hakuchina MDC yaya takasiya. Takaona kuti yapinda napongwe. Tikati mafuma bachi. Tikanzi raruka. Tikati wakavadyere wariyambutsa. Kana wanditorera bhazi tsaro wandipatsva. Ndabva kuredhi kuzvitsvuku ngotsvuku ndakanda zvengozi. Ndapinda muyero mugoridhe. Yellow, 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 yellow. Yellow, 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 yellow. Yellow, yellow, yellow,
yelo. Vazhinji havazivi kuti yatauya nayo itsva. Tinomunoziziva kuti vazhinji vanogona kubuda muIjipiti asi Ijipiti yoramba iri mavari. Zvaitwa kare hazvichaitwe. Takataura tikati we are the citizen movement. Kwatiri uku chachitsva. We are a new team. And hakuna munhu anoone chigaro. Chigaro chekuMDC hachipinda muCCC. Zvigaro zvichakazobva kuvanhu ndo vachasarudza. Tinoona vamwe zvigaro brigade nezuro ndava chakati munhu anosarudzwa because that citizens at the center. It's an ideological dispossession. It's a philosophical maker. Inyaya promise yatiri kupa kumaZimbabwe. Tiri kuti tidzokera kuti citizen ndiye number 1 pazvinhu zvose. Kana tiri kunyora budget yenyika kana yekanzuro citizen first. Kana tiri kunyora mutemo wenyika law making citizen first. Kana tiri kunyora policy yenyika on anything including constitution making citizen first. Kana tiri kunoita zvose zvingada kuitwa kana kuti kungava ma priorities candidate selected citizen first. Kureva kuti parichasarudza MP hakuna anomhara separachuti munhu anobva muvanhu asi anoda asi anodikwa. Ndimi muchatipa makanzera, ndimi muchatipa maMP. Amunoda anogara nevanhu, anofamba nevanhu, anobva muvanhu, anonzwa zvido zvevanhu, anofema mweya wevanhu, anomwa mvura yevanhu, anoziva zvamunoda. Vamwe vati kwatakuenda kuti kumbofamba sei. Takataura kuti chimurenga chelo chegoridhe iri kunzi the 4th chimurenga. Chimurenga cheshanduka. Ichi hatisiye hondo nemunhu, ndechehondo nenzara, ndechehondo neurombo, ndechehondo nokushupika, ndechehondo nokushaya mukana, ndechehondo nokushaya unhu. Nyika ino ine uchi nemukaka. Chetai mukomana muone nyika ndoigadzira, ndiri makanika wenyika. Manje ndatagadzira nyika. Opinda here mukomana. Opinda here mukomana. Opinda here ndiko. Ndinozviziva kwese kwandinoenda. Vamwe vanoti kumadhorobha ndo kunenge kune CCC, kumaruzevha hakuna. Ndatendera takapinda kwese. Ike zvino vanhu vachindivharidzira ndandiri kuZumba kumaramba. Ndakashamiswa. Vanhu variko madira vanoita yelo vakati mudhara. Ndikati munoti mudhara nezvandakaita. Zvikanzi aiwa uri mudhara. Ndikati aiwa ndiri mukomana. Ndikati aiwa kwatiri uri chibaba. Kwanzi zvatinoda isusu. Kunoku isusu tichanga tiri manga. Burman. Kunze rinoita green. Ndikati riri yellow. Ndikati India. Zvikanzi kunoku vanotirova. Hatina kumbowana independence kubva 1980. Vanhu vanonzi kuvhota hamutendedzwi. Vamwe vanonzi tinokubatsirai kuvhota. Now, tongogara. Hebe chitepo. Look out Masu. Joshua Nkomo. Vakamuka nhasi. Vanotambura kuti sai vakarwa kuti nyika isununguke. But what they fought for is one man, one vote. Kuti munhu ave kodzero dzokuvhota. Ndosaka tiri kuti isu tinokoshesa vote. Vamwe vanoti vote haina simba. Vote ndo ine simba rose. Kana usina kunyoresa kuvhota uri ipapo ziva kuti wasaririsa nyika kumashure. Toda kugadzira nyika yedu isusu tinova nerunyararo.
I've said Zimbabwe way. This is our weapon of choice. I've said Zimbabwe way. Runyararo ndo mabati wedu. Isati sikuda mirishonga. Mgaine bonzo hai hukuri. Ino hukura zanta ina bonzo. Takabata bonzo wenyika. Takabata bonzo wenyika. Chanduko Mzimbabwe. Chanduko Mzimbabwe. Ndo mwari kubvunza. Naye Chamisa murikutoro vota para 2023 zekiri zvairi Mnangagwa ari pavari. Against all odds, we are going to win the election in 2020. Kana ndakona tiri kunowina sei panotamba Dynamos neHighlanders tarisa ari kubwesa. Anonomirira kuda kunotyora gumbo romwe zauti timu yakabaiwa. Imuri kuzoona kuti payero nepagreen day piri mberi. Pane mukoma ndiani ari mberi. Pane umwe uya neni ndiani ari mberi. Chinhoyi yakapfeka zviro ere maoko. Vanhu vazobuda pano vakaoma. Tinokutendai Chinhoyi. Vanhu vauya pano nouwandu hwenyu tinokutenda. Haisi nyore. Haisi election kungouya kuzotendwa. Thank you Chinhoyi. Zviro ere maoko tinokutendai. Zviro ma-elections ari kuuya. Ndakataura ndikati vedwe. Takumboronga citizen movement. Hatine urongwa hwatiri kuita. Vanga vajaira vakakutenga vanhu. Kubva kumusoro nhingi ndiye uyo president, uyo ndiye vice. Votsvaga ane nyota. Vomutengera anoda mari. Ndovadati ndakunzwai. Ike zvino hakuna ane chigaro chose takafanana. Iwapusa wapusa. Chechi tinenge takabata tirimo. Ndinovatambura. Kutemera timu yangu. Kwazi tipe structure. Kona aiwa mutsvangwa. Munoda structure maatiri pusi. Kana muchida weka mudhara ndikupei. Tifambe tose. Kana mawo veterans akunde bato. Ndokunonzi kupererwa. Wo veteran aripiri muhomwe yebato. Wo veteran riri pamusoro pehomwe dzemapato. Hazvigoni kuti muwo veteran ndewe ZANU-PF, muwo veteran ndewe nyika. Ndozvamuchaona patinopinda nyaya dzokunyemerwa kuti tinokupai chokudya tichingopinda within 6 months. Muwo veteran anofana kuonekwa ane kodzero, ane kudya, akaguta, muri nemufaro, kurakidza kuti makarwira nyika yedu. Saka tiri kunowina ma-election. Vamwe vari kuti munowina sei? Takambowawina sei? Mistake yatakaita 2018 ndeyekuti takawina zvishoma. Kana mukawina mbidyana vanonochinja mafiga. Asi tikawina zvomutsindo chero gudo rinoba sei kana munda wakakohwa pakuru unoriwana rakarimbinyuka riri munda mako. Hande tinorima pakuru tione gudo rakarimbinyuka. Ndoshoko randaya kuzoudza Chinhoyi. Tichada kuti masarudzo dziitwe neUnited Nations. Vamwe vanoti hazviite. Dzedu idzaramba dziita matambudziko. Iye ndaimuudza mukoma wangu Musunoyi kuti hatingaiti zvibhakira zvinongoti tarwa ndakurowa woti hatina kurowa. Tarwa ndakurowa woti hatina kurwa. Saka taakuda iwe unenge wakazvimba muromo. Taakuda mukoma kuti nyaya yedu ifambe zvakanaka. Yakuda United Nations because we are a member of the United Nations. Muna 1980 takaiva that arrangement. We want that arrangement. Pane ma-procedures tiri mundishi izvo ndiri kutaura navo United Nations, ndiri kutaura neSADC, ndiri kutaura neAU. Plus vakunditeerera kezvinongoona foni kuti ndiri kubva kuna Chamisa vanomhanya kudaira. Ndokuti vanozati pari kuuya uchi apa. Ndaiseka manje mukoma wangu. Wakuenda kushamwari dzangu muno muAfrica. Zvikanzi kose mchitaura nemukomana. Zvikanzi kotoregerei tongotaura nevanhu vese. Zvikanzi aiwa hamusiri kuda kuunza varungu. Zvikanzi varungu unovaonepi? Takaona vanhu vakamubvotera newe kuZimbabwe. Anga
ndakatara muchirungu muzuva ndichimuvhiringa tikaichamisa murungu. Zvino mirai nyika yeZimbabwe hakuna kwainoenda. Ivhu ratakatsika haritengeseki. Under the leadership of us Isus, not even an inch is going to be lost to a foreigner. This land is ours. Isu kana tapinda pamutoko vanhu mvura ngaridzorerwe, migodhi yavo ngaidzorerwe. Kuna madhindo, kuna machilonga, vana havafani kutorerwa pavanogara nemidzimu yavo. Makuva avo anokosha. Hatigoni kuti vanhu vabviswe pavanogara. First thing, we have to restore the people's rights. Patinongopindani. What is independence without title deed? Even you are not there to kupisa kumunda, Chamisa to kupisa kumunda, garai muti zet. Tichipinda tunakupa title deed. Munda ufanu kutora wana munwema tonge rwenyika. Zanu kana triple C, they have no right to take land away from you. Garaboka garai papo. Ifurako ifrenaka. Tunaona mukoma ona wapinda pakaipa ma-elections akuya, tiri kuti toda United Nations, tiri kuti munhu ngaavote paanodira, tiri kuti ma-results ngaannounzwe ipapo kurural pa-polling station. Wina ipapo ngaana. Ende chakatanga ndochakachenjeza kana hatimiriri kuti vataure. Tine vote yangu. Ende inini ndiri padhuze neState House, ndichingopera kuverengwa ndatomuka. Ndakaziona kuti pano ukapata ndaikura ndichinzi ushe hunonyangadera, asi ndakaona dera rinotizwa neushe takutogara takangwarira. Ike zvino izvi hakuna vhoti inobirwa. Ndakataura ndikati handidi kunonyoreswa kuvhota pachena, koenda kunovhotwa pachena. Vanhu vakambena pachena, toverenga pachena, toannounzwa, tohwina, topinda, toinogretwa, totungamirira, topiva huchi kwamuri pai. Basa ndiweneni kuti tigadzire nyika ifambe zvakanaka. Makaziona habasa tina Mudhara Mugabe tatiri muinclusive. Ndiri minister waICT. Makanga mane munhikwi nemafoni. Isu kana matipidza munoita movha yemufaro, munhikwi worugare, pasina nguva mune mazara matota mese nokunakirwa nemufaro. Opindare mukomana? Nokuti tapuwa nyika pano, kuti tapuwa mukana pano. Kungopinda wakati mapurisa hakuna uchaita maitiro ake, zero corruption. Kwese kumakanzuro aita chioko muhomwe kana ka something, zero corruption. Vashandi vehurumende maitiro amaita kudya mari semushongo wemusana, zero corruption. Vakuru vehurumende maminista nema-MP, nyaya yokuti kana wapinda muchigaro ndopanotanga kuita mimba yokuba, zero corruption. Ndozvatiri kuita izvozvo. Sei vashandi vehurumende vanenge vapinda vanoita matumbu, nyika yese isina matumbu. Inyaya yokuti pane zviri kutorwa zvevarefu zviri kudyiwa nevanenge vachitora mhepo yevanhu. We want to change that. Ipapo ndaona nezvo ndakutopedzisa zvangu. Komunati gare pani. Asi tinoye makapenga mani. Tinoye maoko tinoye makapenga. Thank you, Jesus. Thank you. Aiwa tinotenga. Ndaona ke zvino vakafoma kamwe kapati. Kanonzi vanhu CCC. Vakambozvita kuMDC. Tikati amuziye vana havateri zita. Vanhu vane muono wavo nezvavanoda.
vanhu vanoteera chido chavo. Vakatora Harvest House ndikati torai nemukomana wenyu Jagaboy. Zvinenge zvinongotarisana ma. Kwazi tamutorera zvese Chamisa. Ukaona wanditorera zvese zvakuti wandipawo zvese. Ndokuti pawanditorera panda kunotsvaga zvitsva. Ndoda kutenda Zimbabwe's. Thank you, Zimbabwe, for the support. I want to thank you wholeheartedly. You have continued to support us. You have confidence. Thank you, Chinhoyi. Thank you, Zimbabwe. Thank you, thank you, thank you, thank you. Nakaona nemuregion, nemuSADC, AU, matambirwo ataitwa pandanga ndiri kuuya kuyandatambirwa saizvozvo. Ndakamboti zita riya rine ngozi. Ndawa iriri takutambirwa zvemorari. Zvekunzi uya kuno mukomana, uya kuno mukomana. Isu tapinda musati tombonetseka. Bullet train, tine plan yokuti munopinda sei. Vanhu voita zvitimba zvinomhanya. Kwete kusora muchatendeka transport zvikuitwa. Kusora uchita zupuko, wakanyora zupuko. No. That's antiquated. Patinopinda bullet trains, patinopinda spaghetti roads, patinopinda modern infrastructure, patinopinda internet of everything, patinopinda digital platform, patinopinda birth certificate to you, patinopinda zvese online. Unowana maservice ako mumba. Kwete kusora chinzi uya kuHarare utora birth certificate. That's archaic, Mr. Mnangagwa. Everything must be online. Chanduko Zimbabwe. Chanduko Zimbabwe. Saka avaunza imwe CCC man. Ndikati chero mukaunza ma CCC 100. Tine plan yedu takagara tapedza. Pa candidate yedu panenge pane chiso candidate. Chero mukaita sei face augoni kuno duplicate face. Ukaisa ya Mnangagwa anogona kuti inde uya. Chinhoyi. Mukumbira kuti vakanyoresa kuvhota ndimboona nechiguru. I came to Australia for my education purposes. Right, Team Zimbabwe, a very strong message from President Nelson Chamisa. So we need to take a look on the last chapter of this Thank You rally from Advocate Nelson Chamisa. So we just need to play this advert, and after this advert, we'll be able to continue with it. So this is it. Let us continue with the last part or the last phase of the rally. Yellow, green. Rima rekana chiedza. Mufudza nepfumo rekana anofudza nechimbo. Goridhe rekana mavhu. Azvere mahoko Chinhoyi, thank you very much. Saka yes, vachazama ndotozviziva izvozvi ndikona pana mwanda kupa mari pakati pedu. Uyai muti tapanduka, uyai muti ndikati aiwa apanduka watorasika. Wese anofamba nesu hakuna anosara kumashure. Munhu wese tinofamba pamwe chete, tonoisa change pamwe chete. Let us be united. Tosarudza utungamiri hwedu, motsvaga kuti patiri kuya ma-citizen cards ari kuuya munhu wese ari citizen in your local area. More part of the citizen movement. Muri kujoina here movement yenyu? Muri kujoina here movement yenyu? Kuna vanoti aiwa zvizoiti. Isu we are very clear. Change is going to come. My reforms are going to be instituted. Chero hatavadi ma reforms.
Tomurova wedhane pari from Dora Paka isuchero akasungaruwa kumashure tinomurowa ne1. Ndatoda kutaurira kana munesu tinopinda chete. Muri kufota here Chinhoyi? Muri kufota here Chinhoyi? Ndakaona aiwa ari kupinda vafundisi. Apinda mukoma wanga ari kuenda kwese. Machechi inenge asingagoni mahima ekoko fanika ndakaona pawimbo. Mahima acho anga asingagoni. Wangoguzirira musoro ngati ya mukoma. Ike zvino zvichinda munopinda mubako man. Bani chero mukaenda kuchechi ipi mukoma. Mwari kana vati nguva yakwana mene tekere mfasi. Mwari kana vati mene tekere mfasi. Nguva yakwana ati azvimisike. Nguva yakwana mukoma zorora ndikugadzira ipenje. Imi munogara makuti Maria munoda ndeipi nemadira munoita whisky momwa muri pakwekwe muchiuya muchiudza munenyama atitungamirira ari kuno. Mona hurumende yatiri kuunza. Na hurumende yamuunzi kuti iri kugoda munoiona muhomwe menyu. Unoiona mudumbu mako. Unoiona mari zvaunopfeka. Unoiona pamugwagwa unofamba. Unoiona pamutengo wemapuraizi ari muchitoro. Unoiona mushonga muchipatara. Ndopanokuudza kuti hurumende yaita. Isu tinopinda netsoko dzinonzwa kuti kwaita zvinhu. Ndava dzinedza kudyawo zvinoraswa nevanhu. Chanduko muZimbabwe. Chanduko muZimbabwe. Yes, they will try to divide us, they will try to confuse, they will try to compromise others. But the Susa Tiskuzoregera, Banga Chitibira. Vision here, we want a new great Zimbabwe. That is the vision. Chanduko Zimbabwe. Shandura Zose, Bakum agriculture. Panepumbuza pesa smart agriculture. Tractor wani kwa kwenda kutigora inoona machiti chaidiga udye. Vanhu vari kudiga vafenda nokudiga iwo ndidiga udye. Toda kubva kupumbuza tuende ku smart agriculture, one tractor per village. Vanhu ngave neupenyu hwakapinduka. Vanhu vamove from transforming. Kwese kwatiri kuenda vanhu vane connection. Uno vanhu vari ndatarisa pana. Chani chero ukaritengesa haungoni kutenga mafetiraiza mabhigu matatu. Asi munegadzira toda kugadzira kuti murimi azive kuti agriculture is a business. To increase a yield per hectare. Murimi wawana mugoo wake wecotton, wetobacco, wechibage, nyika yofa zvakanaka. Zimbabwe dzoka pakita the bread basket of Africa. Hazvigoneki mune mudharaunda, zvinogoneka mune mukomana. Wapinda here mukomana? Wapinda here mukomana? My policies are clear. Mukati pamukana mchaona kuti just say from dealing the corruption, how to manage the economy, turn around the economy. Chamisa but Mam's economist. President as economist. President and my economist. Give me andina. Munoma mvura. Jaku gadzirani kama ngwana ni bana. Pesa pakanza pana basa unweza nganzi munhu. Atsvage basa rotsvaga vanhu vazotorwa nemarori kurumba mudhandei munotora basa muchigwa. Kwete kusarongeka kuti the city is expanding, no industry is expanding, no planning is being done. Tipe mkana tigadzire nyika. We want to build a peaceful nation, a prosperous nation, a proud nation. One nation, one vision, one people, uniting the people, dealing with our past. Chikoropo chakasvibisa chiso chinopukuta. Isai chikoropo chitsva Chinhoyi. Tigadzire nyaya iyo. Tigadzire nyaya, tigadzire. Maita basa Chinhoyi. Magona basa. Zoere maoko ndinokuchendai. Apart from Zimbabwe being a great country, we must be a great nation. But for us to be a great nation, we have vision making, toward one vision, toward patriotism, toward kumira kune simba, toward taziva kuti vanhu vakatitorera upfumi hwedu haudzoki nekupopoterana navo, unodzoka neengagement, so that we are able to bring our people.
mapurisa edu farira mapurisa edu ari pabasa vari kuchengeta hurumende iyo, vari kuchengeta hurumende yavo iyo, vakamirira hurumende nekuti hakuna usingadi hurumende tsva. Opinare mkomana, opinare mkomana. Nokutendai Chinhoyi. May God bless you. Ngative nerudo, ngatigarei zvakanaka, ngatibatanei. Let's have one love. Let's build one nation. Let's have one vision. Hatisatana macampaigns. Tatangoya kuzokutendai. Dange. Ndichipedzisa nokutenda Mwari nokuti hakuna anorarama pasina Jehovha. We thank God nokuti hatina bakatwa utano musero. Hatina bakatwa utano musero. Hatina tofambana Right. This is it, Team Zimbabwe. This is it, Muria Zimbabwe. Chinhoyi rally rebroadcast. And I'm glad that we managed to do this rebroadcast. A lot of people have been asking, and I've delivered. So, despite the network challenges, we tried our level best to make sure that we present to you the rebroadcast. So, thank you very much for coming. Thank you very much for the support you've been offering to us. Keep on subscribing, keep on liking, commenting, and keep on sharing. We'll continue to bring various issues which are happening in the politics of Zimbabwe and making sure that you are updated and you are made politically conscientized to make sure that in 2023 you know where to vote, why you vote, and we will bring change together as a people. Change is coming. We have heard from President also Chamisa actually confirming that indeed change is coming. Nobody is going to stop change. Nothing is going to stop change. Let us meet in other episodes and other programs.